Masquerasi. Good evening, everybody. Kurisei kwa muri. As I'm sharing the link to my WhatsApp groups, Shingosani invite only one. Share the link on your timeline. Invite somebody in the comment section. Ngoana only invite all. Invite somebody. Let us share the link in our WhatsApp groups. Viwe kwa Zangure, how are you? Enel Moyo, evangelist, Enel, all the way from Botswana, Makadini, Shengu, Mwamari. Greetings. Chiri kutraya kushare link redu kuma WhatsApp group. So, just hang in there. Be patient with me as I share the link. Your phone is saying was waiting for 11 p.m. Ndapotsanda Sara. Na ndino tanga a bit earlier. Yekushare link redu kuma WhatsApp groups. Nikumbo mirira vanhu kuti vajoine saka ndinotanga a bit earlier. But times edu ndidzodzo shadzo. Take somebody in the comment section, share the live stream on your timeline. Taka mirira vamwe. Invite umwe munhu. Wanawo umwe invite, take in comment section. Share the live stream on your timeline. Friends, loved ones, let us invite them, let us share the link with them, take them in the comment section. We just want to get into a time of prayer. Nasa andisku teaching. And this kunya is acquiring my scriptures akawanda, but tive nenguva yakareba yekunamata. Imi edu haina kuchinja. We are praying against altars from the father's side. So ndikuda ngotirenge my scriptures mashoma. To pinda part time ye prayer. So I want us to go to Second Kings chapter 9. Vanima mobile Bible pata batsira na sesha tinongo gara tichiita. Second Kings chapter 9, verse 22. Second Kings chapter 9, verse 22. And it came to pass when Joram saw Jehu
And it came to pass when Joram saw Jehu that he said, "Is it peace, Jehu? Is it peace, Jehu?" And he answered, and Jehu answered, "What peace? So long as the whoredoms of your mother Jezebel and her witchcrafts are so many." So Jehu anga amutswirwa neko anoindirwa kuparadza uroyi wakanga wavamo muIsrael zvichikonzereswa naJezebel anga asumudza maaltars aBaari nekusumudza maaltars ewitchcraft in the kingdom. So at this time Jehu anoenda kupalace. Paanosvika kupalace, Joram anosvika achimubvunza kuti is it peace, and Jehu answers achimupindura kuti what peace as long as the whoredoms of your mother and her witchcrafts are so many. Saka manheru anhasi ndokuda kungoti tinamate kuti iyewe uri pano connected to this live stream, ndiwe Jehu wacho amutswa kudzinza rekwenyu, ndiwe Jehu wacho amutswa kumhuri yekwenyu kuti usumuke urwise nekuparadza maaltars ese aBaari ari mudzinza, maaltars ese aBaari ari mumusha, maaltars ese euroi ari mudzinza, maaltars ese euroi ari mumusha. Ndiwe watozodzerwa nguva ya kadai, ndiwe watozodzerwa kusunungura mhuri yekwenyu, ndiwe wazodzerwa kusunungura magenerations achateera mumashure mako. I know kuti there are a lot of things that have been happening in families, maybe kumhuri kwenyu hazviko, but in many families kune zvinhu zvakawanda zvanga zviri kuitika, kune uroyi hwakawanda hwanga huri kuitika, kune maaltars akawanda aBaari akasimudzwa ari kukonzeresa zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana mudzimuri. Mune dzimwe mhuri maaltars ari kukonzeresa mapremature death. Kunotozikanwa kunzi munhu akasvika pa40 years ndo paanogumira. Akasvika pa40 years akutofa, akasvika pa40 years anongobatwa kachirwere kasina musoro obva atoenda. Premature death nekuda kwemaaltars iwayaya. Kune dzimwe mhuri kune spirit yeanti marriage, vanhu havaroorwe mumhuri, kana kuti vanoroorwa vachidzoka kumba, kana kuti vanoroora vachiramba vakadzi. Kune dzimwe mhuri zvinotozikanwa kunzi munhu akaroora mukadzi wekutanga anofanirwa kutanga aenda ozoroora wechitwo, kana kuti akaroora mukadzi wekutanga anofanirwa kufa kozoroorwa wechitwo ndiye anorarama. That's an altar of anti marriage, maaltars anokonzeresa mweya yekusaroorwa nemweya yekusaroora mumusha, mweya yekusagara nevakadzi kana mweya yekusagara nevarume mumusha. So ndiwe wacho wamutsirwa panguva yakadai. Wakanoverenga kubhuku raEsther kuchanzwa Modekai akutumira shoko kuna Esther anga ari mupalace kuti Esther ukaramba wakanyarara waisirwa mukingdom iyoyi nguva yakaita seiyoyi yekuti majews ari kunzi aurawe, but iwewe waisirwa nguva yakaita saiyoyi, waisirwa kuti umiririre nekureverera vekudzinza rekwako kuti vasaurawa, vekudzinza rekwako kuti vasaparadzwa. So I'm here to say iwewe wakapindira hana nguva yakaita saiyoyi, wakapindira hana hondo dzakaita seidzodzi, because you have been seeing things happening in the family. Pamwe pachona mombohungana semhuri muchitaura but with no solution, but wasimudzirwa nguva yakaita seiyoyi. The reason why you joined this platform is for this cause. Wakafanirwa kusimuka umire pamukaha, wakafanirwa kusimuka umire pagepu uchiti inini ndamira as an altar kumhuri yekwedu. Hakusisina zvakare zvese zvakaitika kumashure zvichaitikazve kumagenerations ari kuteera. Urofanirwa kusimuka utange kurwira mhuri yekwenyu, urofanirwa kusimuka utange kurwira dzinza rekwenyu sezvakaita Jehu. Jehu anotoenda aine hasha, Jehu anotosimuka aine uturu hwese kuti I'm not going to leave any stone unturned. Anosvika achibvunzwa kuti is it peace, opindura kuti hakuna peace as long as maaltars are just
Jezebel uroi wake. As long as my altars abba a Jezebel abari akamira akuna rugare. So ndiri kutsvaga munhu ari kusimuka achiti akuna rugare mumusha kusvika ma altars ese euroi aparadzwa. Akuna rugare mumusha kusvika ma altars ese ema idols aparadzwa. Akuna rugare mumusha kusvika ma altars ese ari kukonzeresa mumusha aondomorwa awisirwa pasi. Chandinofarira ndechekuti Mwari avatipe ma assignments vasina kuti anoinda kuti tiperforme ma assignments iwayo. Wakanoverenga shoko ramwari rinotaura richiti for our weapons are not carnal but mighty to the pulling down of strongholds. So manero anhasi ma altars atiri kuda kuputsa, ma altars atiri kuda kuwisira mapasi, ma altars atiri kuda kurigira pasi. They are strongholds, they are demonic strongholds that we are here to pull down. They are strongholds that we are here to destroy. There are strong men that we are here to break into pieces. So ndiri kuda munhu ari kuzviudza kuti ini ndiri pano kunyange uri one mufamily menyu uri connected to this live stream, zviudze kuti ndini wacho ndamutsirwa nguva yakadai, ndini wacho ndamutsirwa kumisidzana nema altars iwaya. So as we get ready to pray, ndiri kuda kungoti as you are listening to what I'm saying, I want you to be praying kuti Mwari cover me with the blood of Jesus. As I'm about to embark on this prayer program, cover me with the blood of Jesus, because and there may be some powers that would want to retaliate. Kune mamwe ma altars are not gonna ku retaliate. But ndiroda kuti usimuke uchidiklea kuti Mwari, I'm covered by the blood of Jesus as I engage in this warfare. Ndipfekedzei neropa raJesu. Ndikomberedzei neshield yenyu Mwari. Pandiri kunamata ndakamirira mhuri yekwedu. You are going to cover me and you are going to protect me from any altar and any arrow of retaliation as I embark on this prayer program. So ndiri kuda munhu ari kuzodzwa saJehovah nero anhasi. Ndiri kuda munhu ari kunzwa hasha mukati memoyo wake kuti ndakatarisa hanzvadzi dzangu dzichifa at 40 years, ndakatarisa vana bamudiki vangu vachifa at 40 years. Ndiri kuda munhu ari kunzwa hasha mumoyo make kuti mumusha medu makazara zunde revanasikana, vana tete nemadzikoma vakadzoka kumusha, vana tete nemadzikoma vari kunzi imvana dzakadzoka dzakarambwa kuvarume, vana tete nemadzikoma vari kunzi maretained soldier vakadzoka kumusha. Ndiri kuda munhu ari kunzwa hasha kuti Mwari handigone kuramba ndakanyarara zvakadai, handigone kuramba ndakavhara muromo wangu kumhuri kwedu zvakadai. Handinyarare, handinyarare nekuda kweZioni, handinyarare nekuda kwedzinza rekwedu, handinyarare nekuda kwemusha wekwedu Mwari. Manheru anhasi ndauya ndakamirira dzinza, manheru anhasi ndauya ndakamirira musha wekwedu. Ruda munhu ari kunzwa hasha ari kuti ndakatarisa vanakomana vemudzinza rekwedu, vese vakadzidza, vese vane madegree, vamwe vane madoctorates, vamwe vane mamasters, but hapana ane chisvinhu chinobatika, hapana ane chinobatika chinonongedzereka. Ndiri kuda munhu ari kuti mumusha mandakaroorwa evangelisti, ndakatarisa vana bamunini vese, hamuna kana ane chinobatika, hamuna kana ane chinonongedzereka. Ndiwe wacho wazodzerwa nguva yakadai, ndiwe Jehu wacho mumusha imomo mawakarohwa, ndiwe Jehu wacho mumusha maunozvarwa imomo, wazodzerwa nguva yakadai, wadaidzirwa nguva yakadai kuti umire nekurwa, kuti hazvichafanirwe zvekuitika, hazvichafanirwe zvekunzwika kudzinza iri. Zvinhu zvakadaro ndinochallengewa naIndasesa Lucy vanogara vachitaura patatiri kugomo last time, vachitaura kuti pane pamwe paunofanirwa kusimuka, woudza mamhepo yekumusha kwenyu kuti zivai pekugumira, woudza outa yekumusha kwenyu kuti ziva pekugumira. Ndiwe wacho wandiri kuda kudenha manheru anhasi kuti udza maouta zaya kuti munofanirwa kuziva pekugumira. Your time is up. Makaita zvamakaita, Mwari vakaramba vakanyarara kunge vanga vasiri kuzviona asi vaizviona. Manheru anhasi, you are coming down. Manheru anhasi, I'm here to tear down, I'm here to uproot, I'm here to destroy. Hakuna chandiri kusiya chakamira, hakuna outa inosara yakamira yemusha mababa vangu. So
Ndiwe wacho, ndiwe Gideon wekumusha kwenyu. Arikuvingwa nema angels manerwa nasi uchinzi wewe you are mighty man of valor. Enda unoparadza outa ya bari limumba mababa wako. Enda unoparadza outa ya bari ya baba wako. Kana waiparadza osimudza outa ya Jehovah. Kana waiparadza osimudza outa ya Mwari. So manerwa nasi ndine vanhu vandiri kutsvaga. Ndine varume nevakadzi vandiri kutsvaga varikuti enough is enough. Kumusha kwedu tazviona asi zvakwana. Kumusha kwedu zvakaitika asi zvakakwana. Tauya neropa raJesu. Tauya kuzopwanya nekuputsa. Tauya kuzoparadza nekurigira pasi. I'm here for such people. Ndauya for vanhu vakadaro. Ndavinga vanhu vakadaro. Ndavinga vanhu vakadaro manheru anhasi. Nezita raJesu. Nezita raJesu. For further references, I would like you, kana tapedza live stream, I'm going to go and read Judges chapter 6. Kubva pa verse 25 kushika pa 34. You also go and read 2 Kings chapter 23, verse 14 to 16, verse 19 to 20, and then verse 24. You go and read those scriptures. Uchaona Josiah pano simu kakuwa mambo, pano simu kakuwa mambo. Ano tanga kuparadza ma altars ese abari. Ano tanga kuparadza ma shrines ese abari. Ano tanga kuparadza ma altars ese nema high places ese. Akanga achishandis kwa kuna matabari. Akanga achishandis kwa kuna matamifananizo. Ano tanga kujiputa achiparadza in the places achisimuza ma altars za Jehovah. And Mwari vakafadzwa na Josiah vakafadzwa neumambo wake mumazuva ake. So ndirikuda kuti iwewe usimuke sa Josiah. Ndirikuda kuti iwewe usimuke sa Gideon. Ndirikuda kuti iwewe usimuke sa Jehu. Kuti Mwari andigone kupinda muguva ndichisiya zvakadai. Vazukuru vangu vagoita sei. Vana vehanzvadzi dzangu vagoita sei. Andigone kunopinda muguva ndichisiya zvakadai. Vana vangu vagoita sei. Vazukuru vangu vagozoita sei. Ndiwe wacho, ndiwe wacho waanoindirwa kurwira vazukuru, waanoindirwa kurwira vana vehanzvadzi, waanoindirwa kurwira my future generations. You know what has been happening in your family. You know what has been happening in your husband or in your wife's family. Ndiwe wasimudzwa. So as we are praying against altars from the father's side, you are, if you are married, you are not only praying against altars from your own father's side, but you are also praying against altars from your spouse's father's family. Kuroti kana uri mukadzi uri kunamata also against ma altars emumusha mawakarorwa. From your husband's father's side. Kana uri mukadzi, uruku simuka futu uchinamata against altars from your husband's father's side. So uchange uchimenchena, ukamenchena zitare kumusha kwako. Ono menchena futi zitare kumusha kwe murume wako. Wakamenchena zita reku village kwako. Ono menchena futi zita reku village kwe murume wako uchikomanda. Ma altars ese arikoko. Some altars, some of these altars that we are talking about, they are altars from ancient days. Let me say this. Don't celebrate kukanzi muroi we mumu shafa. Don't celebrate kukanzi muroi we mu village afa. Because zichafa ndiye. But outa yake ino sara yaka mira. Outa yake ino sara ina custodian anenga achimanya nayo. Uroi unema outa zaya. Juno itakunge relay. Panofa umwe. Ano sira. Ano sia. Apa chimuti kuno umwe. Vano tambi zana. Kweta muna ano sara achimanya ne outa iyoyo. Kweta muna ano sara achire. Enforce outa iyoyo. Kweita munano sara achisevisa outa iyoyo. Saka ukanzwa kuti muroi afa, don't celebrate until and unless you rise and begin to pray against the altar of witchcraft yanga ichimushandisa, the altar of witchcraft yanga achisevisa, then you can celebrate kuti zvapera. But kana usati warwisa outa iyoyo, hausati watanga. Kana mkanzo oti strongman we mumu sha afa. Musa celebrate. Because it chafan this strongman. But outa yake ino sara. And outa yake ine wa ano sira. Jino itakunge relay. Panopi wa ume munu. Kana chimpo ye munu yeye. Ndiyo outa ya arikusia. Ndiyo outa ya sara. Iriku sara ichimani wane ume munu. So musa celebrate. Musa kurumiza ma celebrate jenyo. Kushika madila ne outa. Kushika madila ne outa. Even
president zvikanzi munhu angane dende ranga richiuraya vanhu mumusha afa musacelebrate kusvika dende racho rafa kusvika maziva kuti dende racho rakapwa nyika harina warakapiwa because kana dende iroro rikangosiyirwa umwe munhu hamusati matanga so ndiri kuda kuti tipinde panguva yekunamata ndiroda kuti tipinde panguva yekunamata so I want you to understand that for any altar kuti itange kugona kuviringa nekuita zvainoita in any family or in any household panenge paine a legal ground. There is a legal ground for that altar to afflict you. There is a legal ground for that altar to be doing what is doing, what it has been doing to your family. Pane legal ground. Kana altar ikanzi iri kuuraya vanhu, patori ne legal ground. Kana altar ikanzi iri kudzosa vanasikana kumusha, ine legal ground yekunge ichiita izvozvo. Why am I saying this? Because each and every altar in a covenant ayo nema terms ayo like I explained before. So the moment yekuti covenant ma terms e covenant ye altar iwa iyoyo has kutedzerwa. Altar inonge yane legal ground yeku execute ma punishments against all the members very connected to that altar. So there is a legal ground. Whatever chese chauri kuziva chiri kuitika mumhuri yekwenyu, kune altar ine legal ground yekunge ichiita zvairi kuita. Kana ikanzi iri kukonzeresa urwere, ine legal ground. So ndiri kuda kuti unamate uti Mwari, any legal ground that we have lost to any altar as a family, any legal ground that we have lost to any altar as a family, we are here to claim it back today. We are here to claim it back tonight as we plead the blood of Jesus. Because shoko ramwari kuna Hebrews rinotaura richiti but the blood of Jesus is the blood of the new covenant and it speaks better covenants than the blood of Cain, than the blood of Abel. So ndiri kuda kuti unamate uti Mwari, ropa raJesu ngarichitaurawo sungano itsva. Pauri kunamata uchidaro, you are breaking every covenant iri connected and linked to an altar irimo mumusha menyu. So I want you to pray pleading the blood of Jesus to the foundation of your family, to the foundation of your generation. I want you to begin to pray as you plead the blood of Jesus kuti Mwari, ropa raJesu ngariyerere riende kufoundation yemhuri yekwedu, rinonyaradza mamwe macovenants ese akaitwa, ritange kutaura covenant itsva pamusoro pemhuri yekwedu, ritaure covenant yekuroorwa kwevanhu, ritaure covenant yekuwana mabasa nekuita zvinooneka, ritaure covenant yeupenyu kwete yerufu. I want you to begin to plead the blood of Jesus. I want you to begin to pray uchikomanda, ropa raJesu ngariyerere riende kufoundation yemhuri yekumba kwedu, ropa raJesu ngariyerere riende kumudzi wedzinza rekwedu. As you are praying, please ndapota menchena zita kumusha kwenyu, menjena uti ropa raJesu ngariyerere riende kufoundation yedzinza rekwaMurambinda, rinonyaradza mamwe maaltars ese, rinyaradze rimwe ropa rese riri kutaura against this family. Mind you, pama altars emumisha pane ma sacrifices anoitwa. Paya pamunoona vanhu vachiungana zvinzi kuri kuitwa doro, kune doro rechivanhu, kune doro rechikaranga, kuchiurawa mombe, kuchiurawa mbudzi, those are all sacrifices. So we need to pray silencing the blood of animals. Kune dzimwe mhuri kunogona kutoitwa even ma human sacrifices muchiwande, but I want you to pray uchi silence every animal and every human blood that is crying against your family from the foundation. I want you to plead the blood of Jesus to flow
deep into your family foundation. Marenda iku mudzi. Marenda iku foundation ye muri ye kwedu. Enda iku foundation ye dzinza re kwedu. Muno nyaradza rimwe ropa rese riri kutaura. Muno nyaradza rimwe ropa rese riri kuchema against our family. If you go to Genesis, uchanzwa mwari wachitaura na Cain. What Cain, what have you done? Where is your brother? Cain achipindula kuti, am I my brother's keeper? Marova vati, the voice of your brother's blood is crying from the ground. Ropa remu koma wako riri kuchema kubvamuvu. Ndati kune ropa remu kariri kuchema kubvamuvu. Kune ropa revanu riri kuchema kubvamuvu. Mwe mnaru kubfunza kuti, does blood cry? The life of any living organism, the life of any living thing is in the blood. Saka panoura wa munu, upenyu unoramba huripo. Ropa ndori ne upenyu rinoramba richichema. So ndrukuda kuti unamate uti mwari, kana kuine ropa revanu, kana kuine ropa remuka, riri kuchema from my family foundation, riri kuchema kuma otaze mumusha wedu, ngari nyaradzwe ne ropa ra Jesu manerwano, ngari nyaradzwe ne ropa rinotaura sungano iri nane, mwari taurayo sungano dziri nane mumuri yekwedu, taurayo makovenants ari nane mumuri yekwedu, kuburikidza ne ropa ra Jesu. Let the blood of Jesus be a token for us. Let the blood of Jesus silence any human blood. Let the blood of Jesus silence any animal blood that is crying against our family, that is crying against our generation. Nezitara Jesu, nezitara Jesu. Kana kuine vanhu vakaurawa mumusha, vane ropa riri kuchema against us as a family. Kana kuine mhuka dzakaurawa mumusha, dziri kuchema against us as a family. Father, we silence that blood by the blood of Jesus, by the blood of the new covenant. Begin to plead the blood of Jesus. Taura ropa ra Jesu, ngari erere riende ku foundation. Mention the name of your family uchitaura ropa ra Jesu. Yerera uende ku foundation ye dzinza rekwedu. Yerera uende ku foundation ye muri yekwedu. Nyaradza rimwe ropa rese rinochema. Nyaradza ropa revanu. Nyaradza ropa remhuka riri kuchema against this family. Vamwe venyu, you actually know, kune mombe dzakaurawa, kune huku dzaiurawa, kune mbudzi dzaiurawa, muchiitiswa marituals asinganzwisisike. Namata uti mwari kubva nhasi, ropa iro harichataure pamusoro pemhuri yekwedu. Ropa iro harichataure pamusoro pedzinza rekwedu. Kune vanhu vakaurawa, vamwe ndeve mumusha, vamwe havasi vemumusha. Kune masacrifices akaitwa, mamwe neropa revanhu. Namata uti mwari, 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 ropa ra Jesu rinotaura zviri nane. Ropa ra Jesu rinotaura zviri nane. Ngari erere riende kufoundation. Ngari riende kuma outa zese iwayo. Rino nyaradza ropa rengozi, rino nyaradza ropa remuka riri kuchema against our family. Nezitara Jesu. In the mighty name of Jesus, continue to pray, continue to pray. We plead the blood of Jesus. We plead the blood of Jesus. Any other sacrifice yakaitwa mwari, tinoi tsikirira nekuda kwe sacrifice yenyu yamakaita, sacrifice yemwana komana wenyu, ropa rake rakayerera pamuchinjikwa. Ngari taure chimwe chinhu kumhuri yekwedu. Ropa rake rakayerera pamuchinjikwa. Ngari taure sungano itsva. I'm standing here as the beginning and the new dawn of my family. Father, I declare and I decree, kubva nhasi ropa ra Jesu ndori chataura. Kubva nhasi ropa ra Jesu ndori nomiririra dzinza rekwedu. Ropa ra Jesu ndori nomiririra mhuri yekwedu. Ngari taure, ngari erere, ngari erere, ngari erere. Rinyaradze ngozi dzakaparwa mumusha. Rinyaradze masacrifices nema rituals zakaitwa mumusha. Ropa ra Jesu, ropa ra Jesu. Yerera uende ku foundation. Yerera uende ku village yekwedu. Yerera uende kuma old
altars ariko ese ma altars anema sacrifices anoitwa ipapo ma altars anema rituals anoiteka ipapo ma altars anema covenants akaitwa ipapo akatibata semuri akatibata sedzinza ropa ra Jesu ngari notaura ropa ra Jesu ngari yerere ropa ra Jesu ngari nyaradze mamwe ma voices ese ropa ra Jesu ngari nyaradze ma voices emashavi ma voices emidzimu nemashikiro ekumusha nganyaradzwe neropa ra Jesu nganyaradzwe neropa ra Jesu tinonyaradza ma voices emashavi tinonyaradza ma voices emashikiro anotaura against our families anotaura against dzinza rekwedu ropa ra Jesu ropa ra Jesu ropa ra Jesu taura osungano itsva kumhuri yekwedu taura osungano itsva kumhuri yekwedu blood of Jesus blood of Jesus Namata, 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 namata. Yerera uende ku village yekwedu. Go to my father's village of origin. I know pamwe venyu makatama. Pamwe makatamira kugokwe muchibva kwachirumanzu. Pamwe makatamira kunyama panda muchibva kwamurewa. Your father's village of origin. Kwavanobva chaiko chaiko. Itiropa ra Jesu. Yerera uende kwatakabva. Kwakabva baba vangu ikoko. Enda unonyaradza ma altars ariko ikoko. Enda unoputsa ma altars ariko ikoko enda unonyaradza ropa revanhu vakaurayirwa ikoko nezita ra Jesu nezita ra Jesu may the blood of Jesus flow to your village of origin to your father's village of origin ikoko kwavakabva kune rukuvhute rwavo kune mudzi wedzinza rekwavo ropa ra Jesu ngariyerere riende ikoko destroy every ancient altar destroy any altar that is older than my father. Destroy any altar that is older than my grandfather. Destroy any altar that is older than my great-grandfather. Kune ma altars akasiwa akamira akashaiwa akachallenge. Kune ma altars akasiwa akamira akashaiwa akaputa. I'm standing right now as the right person to challenge those altars. I challenge those altars with fire. I challenge every demonic altar. I challenge those ancient altars with fire in the name of Jesus. Ndino challenge ama altars iwayo. Ndino challenge ama altars iwayo. Fire, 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 fire. Ropa ra Jesu ngari yerere. Moto wemweya mutsvene ngau yerere uende ikoko. Moto wakayerera muSodoma neGomora. Ngau yende kuma village. Ngau yende kuma village of origin. Nesita ra Jesu, nesita ra Jesu. O uta ineru kuvuterwa baba vangu. O uta inoshandiswa kuti Samona as a family. O uta inoshandiswa kuti Samona as his offsprings. Do you know kuti kune vanhu? Vane origin kana ye kuMalawi. Vane origin kana ye kuZambia. Vane origin kana ye kuMozambique. Autombo kuziva unambovera watsika ikoko. But there is an altar there that summons you there every time. Unomborota uriko ikoko unomborota uchidaidzwa ikoko ndirikuda kuti uraire moto to that village of origin whatever they are using to summon you whatever it is that they are using to summon you tinotaura moto nezita ra Jesu tinotaura moto nezita ra Jesu we command fire to that altar we command fire to that altar we command the blood of Jesus to flow deep into the foundation of that altar Let the blood of Jesus flow deep into the foundation of that altar. Silence every summon. Silence every voice that is summoning us to the village. That is summoning us to Malawi. That is summoning us to Mozambique. Summoning us to Zambia. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Vanoshandisa rukuvhuterwa baba vako. Kuramba vachikudaidza ku village. I've had some people coming to my inbox. Evangelist every time nyangwe ndikange ndadaidzwa ku interview ndikangorota ndadzokera ku village ndikangorota ndadzokera kumusha zvavharana whatever altar they are using whatever it is that is on their altar that they are using to summon you back to the village for setback we command fire we command fire we command fire let the blood of Jesus speak for you let the blood of Jesus speak for you from today they cannot summon you from those
those altars. From today, they cannot summon you from those altars. Ndose kamchona kuti muma days atakabarwa isusu nema days akabarwa vabereki vedu vaita basa rekuti kana mwana akazvarwa ambuya vanouya vobva vati ndipei bvudzi rekutanga ndipei rukuvhute kana rwadona zvekuti waiti ukarurasa yaiita nyaya yaigona kutoita nyaya inorambirwa murora mumusha kuti akarasa rukuvhute haana kupa vamwene rukuvhute rwemwana nemhaka yei vaindorwa vanoshandiswa rwavaishandisa kukusamona kana vakukuda kuti uapiye kana kukoveni kwakwavo kana vakukuda kuti uapiye kana paolta pavo vaishandisa rukuvhute vaishandisa bvudzi ratorwa pauri but ndiri kuda kuti unamate manheru anhasi kuti whatever it is that is on their altars that they are using to summon you that they are using to summon you let it catch fire let it catch fire let it catch fire Namata. Anything that they are using on their altars to summon you, if they are using your father's placenta, if they are using your mother's placenta, in the name of Jesus, let it catch fire. Nasitino paradzanemoto. We destroy it by fire. We destroy it by fire. Anything that they are using as a point of conduct, anything that they are using as a point of connection, anything that they are using as a point of entry. We command fire in the name of Jesus. We command fire in the name of Jesus. Ropara Jesu ngari taure. Ropara Jesu ngari taure. Ropara Jesu ngari no kungurutsa. Ropara Jesu ngari no zvieredza zvese zvibve pama altar zavo. Ne ropara Jesu. Tinotaura ropa. Ropa risina chipomerwa. Tinotaura ropa risina kutukwa. Tinotaura ropa rakakunda rufu nezita raJesu in the mighty name of Jesus. Namata. Chicha vari kushandisa. Pavano kudaidza uchiona uchidzokera kuvillage. Pavano kudaidza uchiona uchidzokera kumusha. Even uri ku UK unozviona uri kuvillage. Even uri ku Germany unozviona uri kuvillage. Namata. Uti kubva nhasi. Whatever you have been using to summon me. Let it catch fire. I destroy it by fire. Nezitara Jesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Now I want you to understand that these altars, they open some doors for the enemy to come in. They open doors for the enemy to attack. They open doors for the enemy to afflict. But I want you to pray. I'm going to refer you to Judges chapter 6. In Otaurechiti, and Israel did sin in the sight of the Lord. And the Lord allowed the Midianites and the Amalekites to come and plunder and spoil their harvest. But ndikuda kuti unzwise kuti chivi cha Israel changa chiri chei. Chivi cha Israel changa chiri chekunamata ma idols. Chivi cha Israel changa chiri chekuti vanga vane ma altars abari mudzimba dzavo. Vanga vane ma altars abari mumuri dzavo. Saka Mwari ndokuvhura do kuti ma Midianites apote achiti vakadyara vakaisa fertilizer vakasakura. Panguva dzekukohwa ma Midianites nema I'm speaking to people who are coming from families. Zekuta amurambidzwe kuenda kuchikoro, amurambidzwe kupasa chikoro chacho, amurambidzwe kuenda kubasa. But panguva dzekukohwa, muswa unonotenga mota, iri pa boda rechirundu, ba, yarovera pa target yaparara. Muswa unoda kutanga business, uchitonda no order ndazadza ndastoka, shop yako inomuka yakatsva. Muswa unoti ndakuda kutanga chimwe chinhu, unomuka wakapa zero shop nematsotsi musiwa unodaidzwa kuinterview kuti uya ufile offer letter vanongomuka vachikudzwa kuti aiwa tazofunga tine umwe watazoona akapasa kudarika iwewe ndiwo ma Midianites nema Amalekites ane madoza avhurirwa nekuda kwema altars abhara ari mudzimba dzemadzibaba edu ari kukonzereswa nema altars abhara ari mumisha yatinobva mumadzinza matinobva ma Midianites
agone kungopinda pasina dora kavhurika dori rikuvhurika nekuda kwema midnight dori rikuvhurika nekuda kwema altars abhari uchanzwa mwari kana vakuda kudina nenyaya iyi pavanono apia kuna Gideon ndopandaverenga pavari kuti vanomuti go and destroy the altar of Baal that is in your father's house. Mushure mekunge Gideon abvunza kuti mwari munogwanditi murume weumhare sei ko kana imi muri mwari muri kuti munotida sei zviri kuitika kwatiri zviri kuitika and then God appears to him manero muti go and destroy the altar of Baal that is in your father's house kuna kuti vari kumupa mhinduro yekuti chakonzeresa kuti musangane nema misfortunes amuri kusangana nawo chakonzeresa kuti vanhu vafe mumusha at a premature age chakonzeresa vanhu varambwe mumusha chakonzeresa vanhu vave barren mumusha chakonzeresa vanhu vaite marombe mumusha ndi altar yabhari iri mumusha ndi altar yabhari yakasumudzwa nana baba maaltars abhari avakaviga mudzimba dzavo saka kana makuda kukunda kana makuda kuvhara dhoo iri go and destroy your father's altar the altar of Baal that is in your father's house saka manhero anhasi tine madhoo atiri kuda kuvhara I want you to pray and say, Mwari, any door that was opened because of evil altars, that was opened because of the altars of Baal in my father's family, uchitaura zita, namata uti Mwari ngavarike madoo iwayo. Baba tinobvuma kuti takutadzirai, tinobvuma madzibaba edo akakutadzirai, tinobvuma madzibaba edo akanamata zvifananidzo, tinobvuma madzibaba edo akanamata mashavi. Tinobvuma madzibaba edu akapembedza midzimu tinobvuma Jehovha but manhero anhasi tauya tiri kubvuma atirambe but dhoo iri ngarichivharwa ndini mwari ndasimuka saGideon ndiri kunambata manhero ano masuo akavharwa nemaaltars ari mumusha madhoos akavhurwa nemaaltars ari mumusha we are seeing Amalekites in our families we are seeing Amalekites in our lives kuna namarwei vari kuuya vachititorera varume vamakatipa kune vanhu vari kuuya vachitora mabasa amakatipa kune vari kuuya vachitiparadzira mabhizinesi amakatipa but manhero anhasi dhoo iri ngarivharwe mwari hatina kuramba tiri kubvuma takakutadzirai tiri kubvuma vana baba vedu vakakutadzirai tiri kubvuma madzisekuru edu akakutadzirai asi ropa rajesu ngaritaurewo zviri nane kuti dhoo iri rivharike we acknowledge our sin like David we acknowledge our sin like David forgive us as a family forgive us as a generation madhoo ari kupinda nemaamalekaitsi avharike madhoo ari kupinda nemamidhianaitsi avharike baba tanzwa nekuparadzirwa koho tiri kurima tinodyara tigoisa mafertilizer tigosakura mbeu dzigokura dzigodadisa asi goho hapana mwari tinodyara mizambiringa asi hatisi kudya goho tiri kuvaka dzimba asi hatisi kudzigara mwari but tauya tichibvuma kutadza kwedu tauya tichibvuma madzibaba edu akakutadzirai asi dhoo riri kupinda nemaamalekaitsi ngarivharike dhoo riri kupinda nemamidhianaitsi ngarivharike nezita rajesu nezita rajesu simukaiwo baba simukai baba ropa rajesu ngariyerere ngariende kumidzi yemadzinza yekwedu ngariende kumidzi yemisha yedu mwari ngarinotireverera ngarinotichemera ngarinyaradze rimwe ropa rese ngarinyaradze zvidhori zviri kutaura zviri kumakuva ngarinyaradze mweya yemashavi inotaura iri kumakuva ngarinyaradze mweya yemadzitateguru iri kutaura iri mumapako iri kutaura iri muninga dzepasi pemvura ngazvinyaradzwe nekuda kweropa rajesu ngazvinyaradzwe nekuda kweropa rajesu tinotaura simba remuchinji kwamanhero anhasi tinotaura simba reropa kumadzinza ekwedu tinotaura simba reropa kumisha yatinobva oh God every altar from my father's house
That is opening doors for affliction. That is opening doors for misfortunes. Iri kuvurira ma Midianites ne ma Amalekites ma doors mwari. Ngazvichiparadzwa izvi mwari. Ngazvichiparadzwa izvi mwari. Masuo atakavhurirwa ngavharike. Masuo atakavharirwa ngavhurike mwari. Vana baba vedu vane masuo vakativhurira. Vana sekuru vane masuo vakativhurira mwari. Ari kupfumidza mhepo dzipinde mumusha. Vana vari kuponda. Vana vari kufeva mukati memisha. Vana vari kuita marombe anodzungaira. Michato yevana haisi kumira zvakanaka. Asi dhoo iri ngarichivharwa iri. Dhoo iri ngarichivharwa iri. Manheru anhasi baba tinoda sungano itsva nemi. Tinoda sungano yeropa raJesu. Tinoda sungano yeropa raJesu. We are denouncing every idol from our father's houses. We denounce every idol from our father's houses. Zvifananidzo nezvidhori zvese zvakanamatwa kudzinza rekwedu. We are denouncing it right now. Every idol that has been worshipped in my father's house. Every idol that has been worshipped in my father's house. I denounce it today. I stand for my family. I stand for my generation. I stand for generations to come. I denounce it in the name of Jesus. I denounce every idol. I denounce idol worshipping. I need a covenant with you, God. I need a covenant with you, God. I need a covenant for my family. I need a covenant for my father's family. A covenant of the blood of Jesus. A covenant of the blood of Jesus. Namata, namata, namata. Ropara Jesu chete. Kwete ropare mompe. Kwete ropare muka. Kwete ropare vanu vakaurawa. Ropara Jesu chete. Ropara Jesu chete. Ngari taure mudzinzare kwenyu. Ngari taure mumushame kwenyu. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Nekuda kwe ropara Jesu. Pese panema outa ziwa ya manero anasi. Ngapa denga nyeka apanyike. Ngapa denga nyeka aputike. Ngapa denga nyeka awire pasi. Ropara Jesu. Cause a mighty earthquake. Pese panema outa ziwa ya. Ngapa chene moto. Ropara Jesu ngari konzeresi. Ropara Jesu ngari konzeresi. Ropara Jesu ngari konzeresi. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. A new covenant. A new covenant. A new covenant. A new covenant. Saka pandiri kunamata. Mweya mutsvene vari kunditi. Saka wadza. Kana kuine madhoza anogona kuvhurika. Nekuda kweouta yaBhari. Kureva kuti kune madhoza anogona kuvharika. Nekuda kweouta yaBhari. My God, my God, my God. There are doors that were slammed right in our faces. Takatarisa. Tine tarisiro nevimbo yekuti ndakupi. Doors of opportunity, doors of favor that were shut right in our face. But in rukuda kuti unamate, mwari kana kuine madoza akavharwa. Nekuda kweouta yaBhari iri mumuri. Nekuda kweouta yaBhari iri mumusha mababa vangu. Ngavhurike madoo iwayo. Madoo emabasa. Madoo emarriage. Madoo emabusiness. Madoo, madoo, madoo akavharwa. Nekuda kwe outa yaBhari, madoza akavharwa, nekuda kweouta yaBhari, iri mumusha, nekuda kweouta yaBhari, iri mudzinza. We command those doors to open. My God, you are not praying for yourself only. Pray for the family. Pray for the generation. Une hanzvadzi dzekwa nabamukuru, une hanzvadzi dzekwa nabamunini. You have got cousins, you have got nieces, you have got nephews. Pray for them, pray for them, pray for them. Madoza ese amaka variwa as a family. Madoors ese amaka variwa as a family. Command those doors to open up. Command those doors to open up. Command those doors to open up. Kune vamwe vanhu vekuti you need to mention them with their names. You know what has been happening in their lives. Unoziva zviri kuitika muupenyu hwavo. Mention them by name and say, God, open up those doors. Any door that was slammed in their face because of these altars. Ngavhurike madhoo iwayo manheru anhasi. Mangwana tinoda kunzwa testimony. Vhiki riri kuteera tinoda kunzwa testimony. Yekuti pane zvamakaita. Yekuti kune madhoo akavhurika mumuri. Kazeni chifona ichiti.
achiti ndawana basa, umwe achifona achiti visa rakabuda, umwe achifona achiti nda promote kwa kubasa, umwe achifona achiti nda deposita mota ku Tanzania, namata. Mwari namatira muri ekwenyu. Don't make selfish prayers. Mention your relatives. Mention them by name. Namata uti mwari, tine masua atakavarirwa, tine madoza atakavarirwa. Manero anasi ngavurike, kune madoza akavarwa. Nekuda kwema outa bara ari mumuri, nekuda kwema outa bara ari mumusha, nekuda kwema outa zimamwa akavigwa in secret rooms. Ma outa zimamwa akavigwa munzvimbo dzakawanzika. But mwari patiri kunamata, we are nullifying the effects, we are nullifying the power of those altars. Masuo ngavurike. Une kwa wakanzwa, kwa wakanga wavimbiswa, une kwa wakanga wakatarisira, uchitofunga kuti zvaita ndobva zvaramba. Nekuti kune outa ya bari iri mumba mababa, nekuti kune outa ya bari iri mumhuri yekwa baba. Namata. Ngaitse nemoto outa iyoyo, ngaitse. Let every outa that has been closing doors for you, let it catch fire. Kupinda muinterview kudai, unaona panel yese ichigutsurira musoro, wobuda uine confidence, kuti zvinenge zvaita. Ndini chete ndariwana basa iri. Watoona 1 month yapfuura, 2 months dzapfuura, handina kufonerwa. Ndakune outa yazotaura, kune outa yazoti aiwa, kwete uyu, uyu ngavharirwe door. But ndiri kuda kuti unamate kuti mwari ngavhurike madoors ese iwayo, in places where they rejected me, in places where they turned me down because of these altars. Let them begin to look for me, let them begin to call me in. Yes, ngavanditsvage vandifonere, ngavanditsvage vatumire email, ngavanditsvage. Na imeiwe ndiri kunamata ndichipinda even muma offices izvezvi, kune maaltars mama CV anga akafutsirwa because ne altar ya bari iri mumusha mababa. Ngavhukunyurwe ma CV iwayo, ngavhukunyurwe. Ndiri kuti uchadaidzwa kwawakaapplya ukatokanganwa kuti ndakambo kuapplya, vachatanga kukufonera. Ndachanga chakavamisa ialtar. But manero anhasi, we are dealing with that altar. Altar, scatter, break and scatter. My God, zvinonzi munhu wamwari ndokusvika Jerobhoamu ari paaltar achida kupa zvipiriso kualtar ya bari, ndobva asvika akati altar ichaguruka, altar ichaputsika igowira pasi. Ndobva atanga kuti altar, he began to cry against the altar. Namata kuti altar, altar, break and scatter every ancient altar from my father's house. Break and scatter, break into pieces tonight. I use the rod of the Lord. I break every ancient altar. Every altar that has been closing doors, for us as a family, every altar that has been closing doors for us as a generation. Kutarisa muri ekwenyu unonzwa kurwadziwa, imwe hatsvanzi irombe, inongonwa ropa, inongonwa doro, kana yanwa doro haigone kudzoka kumba. Watarisa imwe hanzvadzi yakaramba mukadzi, watarisa imwe hanzvadzi yakarovera Joni. Namata. That altar must break and scatter. Break and scatter. We paralyze you, we destroy you right now. Nezita ra Jesu. Rova. Outa ngai
ngaitse ngaitse outa iyoyo ngaitse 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 wherever it is dzimwe dziri kumakuva ngadzibatire moto dzimwe dziri pasi pemvura ngadzibatire moto dzimwe dziri muninga mumapako ngadzibatire moto wherever dzimwe dziri pasi pemiti ngadzitse dzimwe dzitori miti yakamira ngaitse miti iyoyo we lay an axe of fire to every root of every tree that is standing as an altar. Moto, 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 moto. Any tree in my village that is older than my father that is standing as an altar. Any tree in my village that is older than my father that is standing as an altar. Now I lay an axe of fire to your roots. I lay an axe of fire to your roots. I lay an axe of fire to your roots. Kuna miti pakanochererwa rukuvhuterwe munhu wese wemumhuri yekwenyu mumidzi yemiti iyoyo tinotaura moto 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 moto. We command fire, we command fire to the roots of those trees, we command fire to the roots of those trees, we command fire, fire. Ndopa munonzwa shinzi muti uyu hautemwe haufanirwe kutemwa muti uyu hautemwe haufanirwe kutemwa. Fire to that tree manherano. Miti yese inorambidzwa kutemwa mumhuri iyoyo, miti yese inorambidzwa kutemwa iyoyo. Fire to the roots, fire, fire in the manner of the fig tree. We command that ancient tree to wither, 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 wither by fire, wither by fire. Ngaumuke wakadona, ngaumuke wakadona muti uyu, ngaumuke wakadona, ngaumuke wakadona nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Ma altars ari kumakuva, ma altars ari kumakuva. We are coming there by fire, we are coming there by fire. Be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed, nezitara Jesu, in the mighty name of Jesus. Namata, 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 namata. Satanic altars from my father's family that are causing delays. Satanic altars from my father's house that are causing delays in my life. Regani kuhudze, munu chaye chaye, anogona kuita altar muupenyu wako. Ndirikurangari nzwanyaya ya lote, kuti Abraham anzi na maripa mwenyika ya baba wako. Uende kunyika ya ndicha kuratiza, nekuti mwari vaida kudisconnect Abraham kubva kuma altar zvezvidhori zvainamatwa mumusha mababa vake, zvainamatwa nerudzi rwababa vake. Abraham anoti aiwa, handibudi ndega kuita naro namwari naivo ine. Ndobva atakurana naloti zvikanzi hande kazi, kazi handikusiye, taienda kuchikoro tese, takakura tese, handigone kukusiya nekuti ndine ropafadzo yandavingira ndavimbiswa kumberi. Ndokubva Loti amira as an altar from the father's side, achitera chete kwese kwaienda Abraham naye waripo, kwese kwaienda Abraham naye waripo, kusvika Mwari pachavo vati no man, Abraham ndakakutisiya Loti, indava uine nharo, what can I do to separate these two? Ndokubva vanokonzera strife pakati pevafudzi vaAbraham nevafudzi vaLoti. Ndo chete zvakaita kuti vazoparadzana. Shoko ramarova racho as soon as Lot had separated from Abraham, Marova vati sumudza maoko ako, as far maziso ako, as far as you can see, I'm going to give you this land and even to your descendants. Kureva kuti chai delay a manifestation yeropa fadzo ya Abraham. Ndi Lot anga akamira muupenyu wake manero anhasi. Namata, namata, namata. Any altar from my father's house that is causing delays in my life, any altar from my father's house that is causing delays in my life. Chinono vamwe vano processerwa ma visa ne 2 months yako iwewe 6 months haisati yabuda, vamwe vano rorwa at 23 iwewe at 40 usati warorwa. Tinorota iri tinotaura moto, we command fire to every altar from your father's
father's house that is causing delay in your life. Outer yes, yakamisa manifestation ya ropa fajo yako, manifestation ya blessing yako mupenyu. Ngaibate moto, ngaibate moto, ngaibate moto. I'm here. You know your family. Unoziva kuti kunononoka kurorwa, kunononoka kurora, kunononoka kuwana mabasa, kunononoka pane zvese. That altar that is causing delay, let it catch fire. Any altar from my father's house that is causing delay, any altar from my father's house that is causing delay, I command you to scatter tonight. I command you to scatter. Vamwe vanopedza kugraduate nasi mangwana achitonzi dzoka kwawakaita attachment. Basa rako riripo, iwe wakapedza wakagraduata 6 years, certificate rakaturikwa kumadziro. What is that altar that is causing delay in your life? We command that altar to catch fire. We command that altar to catch fire. The altar that is causing delay in your life, the altar that is causing delay in your family, we command that altar to catch fire. We command that altar to catch fire. We command that altar to catch fire. Namata, namata, namata. Ngai chene moto altar inokunonota. Ngai chene moto altar inokunonota. You know when this altar is standing, zvinotore ravamwe a week kuti zviachivike. Iwe zvako zvinoita 10 years. Juna kuti kune vanhu vanovaka imba goipedza in 2 months. But yako iwewe inoita 10 years uchivaka. Dzenyu kumusha kwenyu. Munhu akatanga kuvaka. Unonzwa vachiti Toronto akomana yamatangana nayo yakaoma, yamatangana nayo yakaoma. Ndavanoziva kuti takagovorera tikakwira makomo tikatsanya kuti tizopedza kudzivaka. 2 years, 3 years imba isina kupera kuvakwa. Spirit of delay, any altar that is causing delay from your father's house, let that altar catch fire. We don't care where it is. Ikoko kwairi ikoko ngauputike moto. Tiri kukanda ma grenade ikoko. Tiri kukanda ma bomba ikoko. Fire! Fire every altar that has been causing delay in your life. We are releasing grenades ikoko. We are releasing fire ikoko. Ngai chene moto. Ngai chene moto. Ngai chene moto. Outa iyoyo. Ngai chene moto. Ngai chene moto. No more delay. No more delay. No more delay. Nezitara Jesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, rambauchinamata, rambauchinamata, rambauchinamata. Family altars of wickedness that are hindering progress in your family. Any altar from your father's house that is hindering progress muvanu, that is hindering progress mumuriekwenyu. Munaita 10 steps ahead, 2 steps ahead, 10 steps backwards, 2 steps ahead, 10 steps backwards. You know, hinder progress. Any altar, you know, hinder progress mumurie kwenyu. Let that altar catch fire. Ngai chene moto, ngai chene moto, ngai chene moto. Altar inoramba progress. Altar inoramba kusumuka kwako. Ngai batire moto, ngai batire moto. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. You know, hakuna chinhu chinorwadza kuti utarise murie kwenyu uone kuti vamwe vanovaka dzimba. Kunana chisipiti, kunana Highlands. Vamwe vanotenga mota dzine mhopo kumusana, dzine mazita. Imimi kwenyu kukanzi munhu atenga mota, anotenga Honda Fit yakamboitwa mushika shika yakachoboka choboka. Natina mata, namata, namata. Mweya outa iyoyo inokurambidzai. Outa iyoyo inokurambidzai. Let it catch fire tonight. Let it catch fire tonight. Tirikuda kunzwa kuti mukoma vavhura mota mubepa. Toda kunzwa kuti mukoma vakasumudza double story. Tirikuda kunzwa kuti munhu ane chinobatika chaaita muupenyu. Namata, namata, namata. Any altar that is hindering progress, any altar that is hindering development mumuri, ngaibatire moto. Unoziva chinorwadza ndechekuti dzimwe nguva vane potential yekuchinja history yemhuri, vane potential yekuchinja mutemo mumhuri, vakangoonekwa kuti uyu anenge ane potential, anenge akuda kuvaka, anenge akuda kuita zvine musoro, vanourawa, vanourawa. I'm here, I've got people who can testify kuti anenge avaka zvakanaka anofa asina kuita
achigara imba iyoyo atenga mota yakanaka anofa asina kuidriver ndirikuti namata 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 ichocho chinonokobora vanenge vaita zvine musoro chinonokobora vanenge vakuda kuchinja mitemo mumhuri vanenge vakuda kuchinja mutemo mudzinza ngachitsve nemoto that altar must scatter that altar must catch fire that altar must catch fire fire to that altar fire to that altar namata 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 hana namata continue to pray nezitara jesu nezitara jesu in the mighty name of Jesus now I want you to pray against every witchcraft altar in your family every altar of witchcraft mumusha munogona kutoita ma altars dei neuroi mai guru vakabva neyavo kumusha rache vakabva neyake kumusha elizabeth ndokubva uyawo neyake baba mukuru Every altar of witchcraft, every altar of witchcraft in my family, in my father's family, scatter my way altar, yes, yeah, uroi, altar, yes, yeah, uroi, Jewanoti, what peace, as long as your mother's altars, altars of witchcraft, as long as the altars of Jezebel, of witchcraft are so many, Narugare, kumusai koko akunarugare, kana ma altars a Jezebel euro yakamira, kana ma altars a gogo euro yakamira, kana ma altars a mai guru euro yakamira. Every witchcraft altar in my father's house, I command you to catch fire. I command you to catch fire. Every altar of witchcraft in my father's house, and ina basa makanoita we. Kutsvaga handina basa makanoita wekutenga outa yenyu ngaitsve ngaiparare outa iyoyo unonzwa kana uchiita deliverance ndinototaura kuti takanga takanobvisa mombe takanobvisa mombe wauraya nyoka yangu yandakanotenga nemombe mombe dzakaendera mahara manhero anhasi tiri kudeedzera kana makanoita wekutenga zvakaendera mahara nhasi tiri kupisa nekuparadza every outa of witchcraft in my father's house get fire enda ku village menjena ku visita re village yekwenyu utaure kuti moto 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 mumusha wekwa murambinda imomo mu village yekwa chifamba kwa chirumanzu moto to every witchcraft altar moto to every witchcraft altar dzese dzimba dzine ma altar euroi pepa ine moto tinoda kunzwa evidence ngadzitsve ngadzitubuke manhero ano Amen. Zvino mukazvinzi hatizivi chakapisa. But ndiri kuti fire. Namata, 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 namata. Ngatsve maota, ngatsve, ngaputike. Kana dziri hari ngadziputike. Kana hari mari makate, ngaputike. Whatever altar of witchcraft in my father's house. Altar iri kuuraya vanhu. Altar iri kudzingairisa vanhu. Parara nemoto. Fire, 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 fire. Enda ku village. Enda ku village in the spiritual realm. Enda kumusha kwenyu in the spiritual realm. Svika umire pakati pemusha. Utange kudaidzera. Pandiri kutaura zita raJesu moto ngaungandume. Pandiri kudaidzera zita raJesu moto ngaungandume. Begin to shout Jesus. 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 Fire ikoko. Fire. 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 Fire, fire. Pese pauri kuti Jesus ngazvitsve. Pese pauri kuti Jesus ngazviputike. Ikoko kumusha ikoko. Enda, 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 enda. Walk around in the village. Walk around mumusha imomo. Enda kumusha kumba kwa baba mukuru. Enda kumba kwa baba munini. Enda kumba kwa gogo. Enda kumatanga. Enda kuminta. Enda kumagata. Any question? Any altar of witchcraft? Break and scatter. Break and scatter. Break and scatter. Break and scatter. Fire. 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 Fire, fire, ngati pese pauri kuti Jesu, moto ngauputike. Pese pauri kudedzera kuti Jesu, moto ngauputike. Jesus, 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 Jesus. Scatter every altar. Scatter, scatter, break and scatter.
weapons, Father. Moto ikoko ngauputike. Moto ikoko ngauputike. Fire, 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 fire. Roma ne moto, roma, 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 roma. Roma ne moto, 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 moto. Break and scatter, break and scatter, break and scatter, break and scatter. My God, my God, shikane kuma garden, shikane kuminta, shikane kuma tongo, shika kwese, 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 kwa baba mkuruko, kwa baba mnini uko, ikoko kwese, enda, enda, kwa gogo, ikoko moto, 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 consuming fire, consuming fire, outa yese ya uro inga iputike, outa yese ya uro inga iputike, outa yese ya uro inga iputike, break and scatter, break and scatter, break and scatter. Rover, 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 rover. Namata, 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 namata. Continue to pray, continue to pray, continue to pray. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Now I want you to pray. There are arrows that are released from these altars. There are arrows that are released from these altars through cases, through incantations. I want you to pray. Any arrow that was fired into the family from these altars, any arrow that was fired into this, into the family from these altars, arrow yese yakapotserwa mumusha, arrow yese yakapotserwa mudzinza from these families, I command you right now, I command that arrow to be reversed, I command that arrow to backfire. I want you to pray, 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 pray. Any arrow that was fired into the family from these altars, arrows of premature death, arrows of death, arrows of sickness, arrows of divorce, arrows of delay and disappointment, arrows of barrenness, arrows of poverty, any arrow that was fired from these altars, backfire tonight in the name of Jesus. Backfire tonight in the name of Jesus. Namata, namata, namata. Begin to mention every arrow ya urukuziva kuti irimo mumuri yekwenyu. Arrow yese ya urukuziva kuti irimo mumuri yekwenyu. Let it backfire. Any arrow that is in the family that came from these altars, that was released from these altars, let it backfire. Let that arrow backfire. Let that arrow backfire. In the name of Jesus, in the name of Jesus, namata, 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 namata. Let that arrow backfire. Let that arrow backfire. Let that arrow backfire. Arrow yekurambwa kuvarume. Arrow yekuputsirwa dzimba. Arrow ye barrenness. Arrow ye urwere. Ngaidzokere kuouta ikoko. Ngaidzokere kuouta ikoko. Ngaidzokere kuouta ikoko. Let it backfire. Let it backfire. Let it backfire tonight. Ngaidzokere ikoko. Ngaidzokere ikoko. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Namata, namata, namata. Arrows of HIV, diabetes, cancer that were released from that altar, that were released from these altars. Backfire tonight. Backfire, backfire, backfire. Zokera kwa wakava. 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 Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. In the mighty name of Jesus. Now I want you to pray. Some of you, your blessings, your packages are on these altars. I want you to pray. Any of my blessings, any of my packages on these ancient altars. Blessing yangu yese yakatsikirirwa pama altars iwaya. Package yangu yese yakatsimbirirwa pama altars iwaya. I'm here to recover. I'm here to collect. Nezita ra Jesu. So kora mwari kuna metro for that only the violence shall take it by force. Ndirikuti enda unobvuta. Enda unobvuta chako chese. Blessing yako yese, package yako yese. Iri pama outa ze mumusha. Jese jako ziri pama outa ze mumusha. Vamwe mabasa enyo ndo pare. Vamwe mpereko zenyo ndo patsire. Vamwe mchato wako ndo pauri. Vamwe business rako ndo pariri. Enda unobvuta. Enda unobvuta. Enda unobvuta. Changu chese chiri pa outa. In my father's
this house. I'm here to take back. I'm here to recover. I'm here to recover. I'm here to recover. Recover by fire. And I'm not Torah. And I'm not Torah. And I'm not Torah. Pinda pese panema altar ziwayo. Uti anything that is mine, that is on this altar, I'm here for it. I'm here to recover. I'm here to take back. Nezitara Jesu. Nezitara Jesu. Vuta, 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 vuta. Vuta nezitara Jesu. Vuta nezitara Jesu. Vuta chako chese. Vuta basarako. Vuta mchato wako. Vuta imba yako. Vuta mari yako. Vuta business rako. Vuta calling yako. Pane vanhu vari pano vane calling. Pane vanhu vari pano vane calling. Yakano brothererwa. Pama outa zemumisha. Ndavaiziva kuti ukaita zvekunamata unoti uraisa. Ukaita zvekunamata unoti kuvadzisa. My God, ndirikuda kuti unamate. Kana calling yangu iri pa outa yemumusha. Kana calling yangu iri pa outa yemumusha. I'm here to take it back. Mire munzwe. Vakangwara vanhu vemumusha vanoti kana vakaziva kuti une calling iri pauri vanotanga kutaura zvisina basa mbuya vari kuzoda zita ravo ranzi riri pane zita rambuya pana mbuya vari kuzoda kusvika pauri vachida kukutakudza zvemashavi pane kuti unge une chamwari chakadyarwa mauri nezita rajesu in the name of Jesus anybody who has got a calling that is on any family altar today that calling is exhumed. That calling is exhumed. That calling is exhumed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Namata, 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 namata. Ngazvifukunyurwe. Zvese zviri pama altars. Your blessings, your packages that are on these family altars. Vutane chisimba. Take it back by fire. Take it back by force. Take it back by force. Torah, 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 Torah. Tora muchato wako awite zvekumitiswa iwewe awite zvekutizira iwewe tora muchato wako unoita dore dore wopinda nemaring nezita rajesu vuta marriage yako vuta muchato wako vuta vana vako vuta mbereko yako vuta mari dzako vuta nezita rajesu anything that is mine that is on their altars my blessings and my packages on these altars I'm here to take back. I'm here to take back. I'm here to take back. Tora, Tora nechisimba. Tora nechisimba. Vuta visa rako, vuta basa rako. Varikuti chese chachinenge chichifanirwa kunge chiri chako. Chese chaurikufanirwa kupiwa. Vanobvuta vachinoisa kuouta. Vanobvuta vachinoisa kuouta. Vachibvuta vachinoisa kuouta. Namata, namata, namata. Uti changu chese. Changu ndotora. Changu ndotora. Changu ndotora manheru anhasi namata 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 tora zvako zvese tora zvako zvese it's a night of recovery it's a night of restoration it's a night of recovery My God, pane vanhu wakarelaxa because urikuti handina chandakatorerwa. There are things zvakatorwa usati wazviziva. There are things zvakatorwa usati wazvibata mumaoko. Zvisati zvasvika kwauri vanenge vabvuta. Zvisati zvasvika kwauri vanenge vatora. Outa inenge yabvuta. Namata kuti changu chese. Changu chese chiri pa ancient altar. Changu chese chiri pa ancient altar. Changu chese chiri pa family altar. I'm here to take back. I'm here to take back. Ndauya kuzotora nechisimba. Ndauya kuzobvuta nechisimba. Tora, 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 tora zvese, tora zvese. Tora nezita raJesu. Tora nezita raJesu. Tora nezita raJesu. Now, for some of you, there are some evil patterns that you have noticed in your family. Kune ma pattern ekuti makutoziva kuti ndo zvinoitika. Ndo, you know, to an extent ekuti masvika pakuzvigamuchira kuti ndo ndezvemumhuri medu, ndezvemumusha medu. Vanoda kuti una ma there is an altar that is causing that evil pattern. There is an altar, an altar in the family that is causing that evil pattern. Ndoda kuti una macha kuti any evil pattern in my family
any evil pattern in my family iri kukonzereswa nema altars aya nezita ra Jesu nezita ra Jesu. I'm destroying this pattern. I nullify this pattern. I blot it out by the blood of Jesus. Namata. Jese zvirikuita kamumhuri zvakuita kunge pattern. Munhu anofane BP mumwe achitera. Munhu anofane HIV mumwe achitera. Vanhu vanorambwa kuvarume mumwe achitera. Vanhu vanoshaya vana, vanoshaya mbereko mumwe achitera. Namata. Any evil pattern in my family. Chese pattern yese iri kuitika mumhuri yekwedu kana ingava yekufa kwevanhu. You know there in some families yekuti munotoziva kuti every April kunofa munhu kana kuti every quarter yegore kunofa munhu. Izvozvo ndozvandiri kuti namata kuti Mwari pattern iyi ngaichimira. The altar that is causing this pattern, I command you right now to scatter. Command the altar that is causing that pattern to scatter. Command the altar that is causing that pattern to scatter. Nezita ra Jesu. That altar must scatter. Altar ingaiwere pasi. Nezita ra Jesu. Ngaido nere pasi altar. Any altar that is causing an evil pattern in my father's family. Any altar that is causing an evil pattern in my father's family, I command you to catch fire. I command you to catch fire in the name of Jesus. Itchane moto. In the mighty name of Jesus. Ramba uchinamata. In the mighty name of Jesus. Ramba uchinamata. Continue to pray. Every altar from my father's house that is feeding on people's destinies. Every altar from my father's family that is feeding on people's destinies. Today you are vomiting those destinies up. Uchanzwa Job akuti, he has swallowed up riches. He shall vomit them up. God shall cast them out of his stomach, out of his belly. Akamedzwa ne evil altar in my father's house. Every destiny that was swallowed by an evil altar in my father's family, I'm here. Let those destinies be vomited. You know, unozati kune vanhu vanga varimo mumisha waitoziva muchitoverenga kuti ush vaigona zvisingaite. Vairatidza kuti their future can be very bright, but to look at them right now, utarise zviri kuitika kwavari, unotoona kuti pane destiny yakamedzwa. Any destiny from my family that was swallowed by an evil altar from my father's house, that destiny must be vomited. Namata, umburese, altar yese in a destiny rayakameza. Vomit it up tonight. Vomit that destiny up tonight by fire. Vomit up that destiny tonight by fire. I command you to vomit that destiny. I command you to vomit those destinies right now. In the mighty name of Jesus, kune future dzevanhu dzakamedzwa, kune madestiny akamedzwa nema altars. Namata. Kuti ngaarutswe madestiny iwayo. Kana zvichigona kuti umenchene mazita nevanhu vauri kufunga kuti vane madestiny akamedzwa, menchena mazita iwayo ukomande kuti I command your destiny to be vomited right now. I command an evil belly to vomit your destiny. I command that altar to vomit your destiny. Mention mazita. Ndosanda nchiti nyora mazita. Evanhu vauchada kunamatira. Begin to mention mazita. Uchi komanda kuti I command your destiny to be vomited. Tonight I command your destiny to be vomited. Mention my names. Namata uchi menjena mazita. I command your destiny to be vomited.
Boniface Murambinda, I command your destiny to be vomited right now. Nezita ra Jesu anjadzi yangu destiny yako ngairutswe. Ngairutswe destiny yako yakamedzwa neouta. Ngairutswe destiny yako yakamedzwa neouta. Koleta Pascal Murambinda, ma destiny enu ngarutswe, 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 ngarutswe. Nezita ra Jesu Wellington Nyasha Nelson, wherever you are, your destinies that were swallowed by altars from our father's family, let those destinies be vomited tonight. Nezitara Jesu, nezitara Jesu, ngarutswe ma destinaya, ngarutswe, ngarutswe, taura nemazita, taura nemazita, taura nemazita, ngarutswe ma destiny wayo, ngarutswe, let those destinies be vomited, let those destinies be vomited. Nezitara Jesu, I command that belly to vomit those destinies, and the God shall cast them out of the belly. God shall cast those destinies out of the belly of the enemy. God shall cast those destinies out of the belly of the enemy, out of the belly of that ancient altar. Ngarutswe ma destiny amwari, ngarutswe ma destiny amwari, ngarutswe ma destiny. Nezitara Jesu, nezitara Jesu. Namata, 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 namata. Command those destinies to be vomited. Command those destinies to be vomited up. Nezitara Jesu, nezitara Jesu. Mwari fukunyurai ma destiny, mwari fukunyurai ma destiny, fukunyurai ma destiny eva na venyu mwari, fukunyurai ma destiny eva na venyu mwari. Let your face shine upon them, let your face shine upon them, let their stars be recovered, let their stars be recovered, let their stars be recovered in the name of Jesus, in the name of Jesus. Namata, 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 namata. Now I want you to pray. Kune vanhu vane zvirwere, kune vanhu vane zvirwere zvakaprojectwa into their lives from these altars. I think ndaposta testimony yemunhu akuti ndairota ndichibayiwa nema injections ndikange ndazotesta HIV positive, but ndazotesta futi after my prayers amakanditumira ndikawanikwa ndiri negative from 3 hospitals dzese, achitestwa achinzi you are now negative. Ndikuda kuti unamati. Ndikuda kuti unamati. Kuti Mwari, any arrow of sickness, any arrow of sickness in the family that came from these altars, that was projected from these altars, I command that arrow. I command that arrow to come out. I command that arrow to jump out of the family in the name of Jesus. Namata, namata, namata. Any sickness projected into any organ of my body or into any family member, in the name of Jesus, we command that arrow, we command that sickness to come out, we command that sickness to jump out. Begin to pray. Some of you munoto zoti kune vanhu vari kurwara mumusha. I was very saddened kunzwa kuti Ruth watati kuna matiranga mbonzari akuenda kunoitwa kidney transplant atozoshaya. These are results of some of these altars that I'm talking about. Ndikuda kuti unamate kuti Mwari, any sickness, any sickness in the family that was projected from these altars, I command that sickness right now to bow down to the name of Jesus. Namata, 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 namata. Zvirwere zvese zviri mumusha, zvirwere zvese zviri kurwariwa mumusha, zvakatumirwa nekuprojectwa kubva kuma altars iwaya, ngazvigwadame kuzita raJesu, ngazvigwadame kuropa raJesu. Ndakataura nikati some of these sicknesses atiri kuona mumhuri inyaya yekuti handiti ndataura nikati every altar inenge ine covenant. Panono breachwa ma terms a covenant, kune ma punishments ano executwa, and some of these diseases come as a punishment for breaching such covenants. Saka ndiri kuti namata kuti Mwari, kana kune vari kurwara mumusha, kana kune zvirwere zviri kurwariwa mudzinza zviri kukonzereshwa neouta iyi, ngazvichiparara, ngazvichipera mumusha. Namata, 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 namata. Pray, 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 pray.
nezita ra Jesu nezita ra Jesu akuna acharwara mumusha nekuda kwearo yabva kuouta akuna acharwara mumusha nekuda kwearo yabva kuma family outa ziwaya nezita ra Jesu in the name of Jesus in the name of Jesus namatana matana matana mata pray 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 namata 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 now ndakuda kuti ubate ndamboti man batei ma certificates muye ne ma certificates muye ne ma passports enyu ndamboti vanhu muye ne ma certificates muye ne ma passports enyu kuti tinamate nezvazvo ndikuda kuti munhu achibata mapepa ake iko zvino not munabate mapepa ake or anything that you have brought to this live stream is a point of contact. I want you kuti ubate zvawauya nazvo is a point of contact uchida kuti zvinamatirwe panapa. So ndikuda kuti unamata ndambotambotaura kuti there are some opportunities that you missed because of these altars. There are some opportunities that you missed because of these altars. Now wakabata mapepa zako, I want you to mention every company, every organization yawaka apply for a job breakthrough and they turned you down. I want you to pray for every country kwawaka apply for visa and they turned you down or avasativa responda. I want you kuti umenchene kwese kune ma opportunities awakambotsvaga vakasa kugamuchira vakasa kudaidza. Kuti umenchene as you pray wakabata ma certificates ako utaure kuti any opportunity that I have missed because of altars in my father's family, any opportunity that I have missed because of altars in my father's family, ndakabata mapepa aya manerwanasi. I'm declaring kuti vachandidaidza. I'm declaring and making a decree right now kuti they will begin to look for me. These opportunities will begin to look for me. Nekuda kwemapepa andakabata aya, nekuda kwemapepa andakabata aya and akunyika muropa raJesu, they are going to call me. I want you to begin to pray. Pray, pray, pray. Wakabata mapepa ako. Pray. Call back every opportunity. Call back every opportunity ya urukuziva kuti you missed. Call back every opportunity ya urukuziva. Namata kuti dorese rakavharwa kumeso kwako uripo. Ngari chivurwa iko zvino ngavatange kukutsvaga. I want you to pray. Wakabata ma certificates iwayo. Namata, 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 namata. I'm praying also on kuna mata wakabata mapepa ako iwayo tanga kuvhundunyurwa mapepa ako ngatange kutsvagwa mapepa ako ngatange kuvhundunyurwa. Let them begin to look for you, let them begin to look for you and let them call you in a haste in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pray, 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 pray. Mention those opportunities in prayer, mention those opportunities in prayer. Be it job opportunities, business opportunities, visa opportunities, na mata uti mwari, ndine mikana yandaka misa, ndine mikana yandaka lusa because of these altars. I'm calling each and every one of those opportunities back right now. In the name of Jesus, mention the name of the company, mention the name of the organization which declare kuti mwari. I declare kuti this is now my season of open doors. I command every altar that has been closing these doors for me, I command that altar to break and scatter in the name of Jesus. Namata, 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 namata. Pray, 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 pray. Let those opportunities locate you. Let those opportunities locate you this season. Let those opportunities locate you this season in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Namata, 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 namata. Any door that was shut in my face because of these altars, I command that door to open up. Everywhere they turned me down because of any altar from my father's family, let them look for me in a haste. Let them call me, let them email me in a haste in the name of Jesus. Ngavatange kunditsvaga nyangwe kukanga kukava kuma peace jobs ikoko kwavakambono tsvaga vakaramba ikoko kwavakambokudana vakati ita quotation vakasazokudaidza nezita raJesu ngavatange kukutsvaga nezita raJesu ngavatange kukutsvaga nekuti outa yakazvikonzeresa taibata outa yakazvikonzeresa taiparadza namata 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 nezita raJesu nezita raJesu. Pray, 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 pray.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, pray, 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 pray. Namata, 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 namata. Call those opportunities back. Call those opportunities back right now. One by one, begin to call those opportunities. If you are standing in a place for somebody, or go zivauta nema opportunities, aka misa in the family. Namata, uchida idzama opportunities. Why uchitaura uchilocate my brother or locate my sister, uchitaura nezita. Namata, namata, namata. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, any project that failed because of these altars, I'm calling that project forth. I call that project forth right now. Let it come forth in the name of Jesus. I speak life. I speak life to that project. I speak the breath of life to this project. God, I speak the breath of life over my project. I speak the breath of life over this project. Nesitara Jesu, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Now, this is our last prayer point. This is our last prayer point. Call, per prayer point, you know, in true doubt, you shall call the names of your husband or your wife, your parents, your children, your siblings, your nieces, your nephews. Tonight, like you call each name and you say, tonight I withdraw you and I withdraw everything that is yours from any ancient wicked family altar. So they say maurukuda kuna matira baya vandanda tukunyore mazita avo. You are going to call each and everyone by name. Then you say, tonight I withdraw you from and anything that is yours from any wicked altar. You know what is theirs that is on that altar. Maybe it is their marriage that is on that altar. If they are going through whatever they are going through in their marriage, you mention their name. You say, I withdraw you and your marriage from this altar. I withdraw you and anything that is yours from this altar. Uchitaura name by name, uchiva withdraw, uchitaura name. Itaje kukwachura, kwachura ama zako, kwachura murume wako, my parents ako, my siblings ako, my nieces ako, my nephews ako, nema cousins. Itave kukwachura kufaku family altar. Namata, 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 namata. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Father, we declare open doors. We declare open doors. We declare open doors for each and everyone who has been connected to this live stream. Mwari shandurai upenyo wavo. Tangai kuita zvinhu mukati meupenyu wavo. Iyemi Mwari munoti ndinoita zvisina kumboonekwa, zvisina kumbonzwika. Zviitei muupenyu wavo, muzviitewo munguva yavo kuti vapupure nekuona kuti muri Jehovha, nekuziva kuti imi muri Mwari munodaira kana tikakudaidzai. Nezita raJesu, in the mighty name of Jesus, we pray. Hallelujah, hallelujah. Please, ndikukumbirawo. Ndino kumbirawo kuti tisati tabva pa live stream inoi, ungo share. May you please share. Usati wabva pa live stream ino, chingo share. May you please share the live stream. Before you leave, just share. And also, I need to know if anything happened or if anything is happening where you are. I need to know. So just type in the comment section so that I know if you need further deliverance. So that I know if you need further deliverance. And I will pray for you. And decide to close this live stream. If anything happened or if anything was happening. If anything happened or if anything was happening where you are during this live stream, please let me know so that I can pray for you. Let me know what happened or what is happening where you are so that if you need deliverance, I can pray for you. Let me know what happened or what is happening. If you need further deliverance, then I will pray for you. So if anything is happening or if anything happened during this prayer session, please just
let us know. If Ziba, be delivered from that family altar that is causing premature death in the family. I am praying that God gives you new organs, a new immune system, new organs and everything. Even your blood, let it be transfused by the blood of Jesus. I'm praying for you. No weapon that is fashioned against you shall prosper. In every tongue that is rising against you in judgment, it shall be condemned. Please. Ngati share live stream yedu. Let us share the live stream. Then also, let me know if anything happened or if anything is happening, Kwauri Koko, so that if you need further deliverance, I will pray for you. When you said let evil bellies should vomit destinies, when I mentioned my name, I started acting like I was vomiting. Yes, your destiny has been vomited within God. I'm vomiting. Please pray for me. Patao Roje Mabasa, I started vomiting. Sharon Chigova, I claim that job breakthrough for you. I claim that career breakthrough for you right now in the name of Jesus. Whoever the sun sets free is free indeed. You are delivered and you are free. Any case that was pronounced against your credentials and your documents from any family altar, that case is nullified as I stand on Colossians chapter 2 verse 14. It is blotted out. The verdict has been blotted out by the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let us continue to share the live stream. Usatuava live stream, please just share. Let us share the live stream. Nyarazo is saying, I feel a big pain in my stomach during the prayer. I want you to lay your hand on your stomach right now. Father, I pray any arrow of retaliation from any family altar, I command that arrow to backfire right now. I command that arrow to go back to the sender. Go back to the priest who is ministering on that altar. Right now, in the name of Jesus, you are delivered. You are delivered in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Let us continue to share. Please just continue to share the live stream. Continue to share the live stream on your timeline before you leave. Don Wajure is saying, Pamataora, you're calling. I started to speak in tongues. Yes, meaning that your calling is it been buried on these family altars, but it has been exhumed in the name of Jesus. Megima Donna is saying, when we were praying, I started vomiting. We thank God for the powerful deliverance. We thank God for your deliverance. Let us share the live stream. Usatuava, just share the live stream. Usatuava, just share the live stream. Shingo share live stream. Usatuava. And if anything is happening, or if anything happened during the prayer session, just let us know in comments so that we can pray for you. My ears have been blocked for weeks, but today I can hear you loud and clear. Margaret, we thank God for that deliverance and that healing. Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of the Living God. Melissa Mkunzi is saying, I had pains, Mudumbu, while praying for my home. You are delivered. It is your season for conception. Thank you so much, people. If anything is happening, or if anything happened, just let us know in comments. Maybe if you need further deliverance, so that I can pray for you. Tafara.
Ruvimbo ima sambani, saying my right hand, requita singera mapani chile. Jesus, I speak and plead the blood of Jesus over those documents in the mighty name of Jesus. Any arrow from these ancient altars that has been blocking your career breakthrough, that arrow is backfiring right now. In the mighty name of Jesus, I pray. Linda, I want you to cough out 7 times and vomit any poison that is in your system right now. In the mighty name of Jesus. Somebody saying the pendants were chipere, but the poorer. We thank God. We thank God for the healing and the deliverance. We thank God for the healing and the deliverance. Glory be to God. Glory be to God. Thank you so much. Thank you so much. Abigail, I want you to cough out 7 times and vomit. Cough out 7 times and vomit any poison or any food that you ate from these family altars. Some of you munorota muchidya kana kunwa, and the food that you are eating and whatever you are drinking, sometimes it's coming from these altars. And zvinenge zvine purpose, zvinenge zvifanirwa kuseva. So I want you to cough out and vomit that poison right now in the name of Jesus. Vesvarikuti, I feel like I want to vomit. Cough out and begin to vomit. You should vomit any food that you ate from the devil's table. You should vomit any food or anything that you drank from these family altars. It should come out in the name of Jesus. Begin to cough out and vomit in the name of Jesus. Cough out and vomit every poison. Cough out and vomit every poison. Ngazvibude zvese zvamakadyiswa. Ngazvibude zvese zvamakadyiswa from these family altars. Let it all come out in the name of Jesus. We command every food that you ate from the devil's table, every food that you ate from the family altar, from wicked family altars, we command it to come out tonight, out in the name of Jesus. Let it all come out in the name of Jesus. Ngazvibude, ngazvibude, ngazvibude. Name of Jesus. Let us continue to share. Continue to share the live stream. Continue to share the live stream. Musatwa Buddha Akopa live stream yacho. Chingo share. I'm seeing 137 shares. I'm seeing 137 shares. Just continue to share. Continue to share the live stream. Shinokona kubatsira umwe munhu. Somebody may be delivered. Nyokuti wewe wa share pa timeline pako. So please, please, please. Ndukungo kumbira wakuti tishare live stream. It may help somebody. It may help somebody. Or if you feel like there's somebody who could ite connect to this prayer, usirukuda ako share apa timeline pako, just take them in the comment section. Margaret is saying that we thank God for that deliverance. We thank God for that deliverance. Thank you, Spirit of the Living God. Thank you, Jesus. My back is aching, sharp pains. Be delivered from any arrow of retaliation right now. Don't worry. Be delivered from any retaliating arrow in the mighty name of Jesus. Nesitara Jesu, Nesitara Jesu. Thank you so much, those who are sharing. Thank you, thank you. Let us continue to share. Let us continue to share the live stream. Let us continue to share. I'm seeing 157 shares. Thank you so much, those who are sharing. Thank you, thank you. Tinenge tichiitira kuti umwe munhu anogona kubatsirika. There are so many people who come to my inbox and say, Evangelist, ndakatanga kukuonai paine munhu akanga ashare live stream yenyu. Pamwe akatotanga kuto experience a deliverance ari kwaari koko connected to the live stream. So ndiri kuti zvinogona kubatsira umwe munhu. You never know munhu anogona kubatsirika wa share on your timeline. Sometimes even if people don't comment online, but kune munhu anongoteerera auto experience a deliverance kana kuti otowanawo testimony yake from connecting to the prayer. So ndosaka ndichi encourage kuti let us just learn to share. Ngatingoshareai.
kuti zvigobatsira umwe munhu pane munhu anogona kubatsirikana unazvo. Thank you so much. Thank you so much, good people, for connecting to the live stream. God loves you. God loves you. Have a wonderful morning. Have a wonderful morning. I love you. I love you. This is your week. This is your season. You will testify the goodness of the Lord in the land of the living. You will testify the goodness of the Lord in the land of the living. God bless you. Love you.